Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi mhuri yeZimbabwe eh, takuvigirai an audio eh, yabuditswa yemurume achema chema eh, nemaleaders opposition party akachema chema nemasoldiers zvichinzi eh, hapana zvavari kuita zvichinzi vamunangagwa is already campaigning eh, nekupa vanhu vemachechi mari through Wicknell Chivhayo zvichinzi he has already campaigned ku kwaMarange kwaKatsiru zvikanzi zvakare eh, acampaigna eh, kuZCC uko kwakadonetwa mari naWicknell Chivhayo zvikanzi maartist ese akapiwa mota eh, atoseta macampaigns ake apa vachamisa vakangogara zvichinzi vachamisa ndavavhurika ngavangware vaone eh, kuti, chi, kuti Mnangagwa eh, atoenda nechimuti aitoenda nenyika akutogadzirira next election mhuri yezimbabwe vakachema nemasoldiers masoja ari kuregerera ah, vane zimbabwe zvinzi vari kungonogara kumacamp hapana mari dzavari kupiwa but vakangogara vari ikoko mhuri yezimbabwe tisingade kuwesta nguva yenyu toda kuti munzwe this audio mutiudzawo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section achema chema murume uyu eh, achiti eh, vachamisa ngavavhurike vaite action chinzi votanga kucampaigna sezviri kuita vamunangagwa inzwai audio yemwe matiudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Vabereki makadii makadii, ndinokumbirawo kuti kune vanogona kusvika pana Chivhayo ngavamutaurire kuti ngaarege kushandiswa neZanu zvinhu zvaari kuita izvi. Kune vanonamata chechi yeZCC taurirai mukuru venyu kuti ngaarege kushandiswa neZanu zvaari kuita izvi. Nehemia Mutendi ngaarege kushandiswa neZanu PF zvaari kuitwa izvi. Even kwaMarange chaiko vachasvika muchazviona zviri zvaitwa izvozvi. Chivhayo ari kushandiswa sanhingirikini wekushandiswa neZanu PF. Mari iri kubva muhomwe yeZanu PF. Mari iri kubva muhomwe yeZimbabwe. NdiMunangagwa apa shamwari yake apa hama yake. Asingazivi hukama hweZanu PF na naMutendi ndiani? Asingazivi hukama hweZanu PF naMnangagwa ndiani? Asingazivi hukama hweZanu PF naMarange newekwaMarange ndiani? NewekwaMwazha ndiani? Saka musati mari iyi yabva kuna kuna Chivhayo. Chivhayo angaite mari inodarika nyika here comrade? Even maovheti muchitarisa zviri kuitika pakati penyika yeZimbabwe nowadays, hakuna kwatiri kuenda vabereki. Masoja enyika kana muchiona zvinhu zviri kuitika, munoziva masoja munotichemedza, kutichemedza chaiko chaiko. So nekamwe ka munopfeka uniform muchiti muri kuenda kubasa every day, muri kunorangana chii kumakembi? Varume vari kuchiuto muchiona zvinhu zviri kuitwa naMunangagwa ndohaupenyu hweZimbabwe here hwekuti anodya anotambira padhuze neZanu PF ndiye achadya upfumi hweZimbabwe? Koraiti ko vasiri padhuze ko vana vadiki nenherera neshirikadzi ko zvirema ko mapofu ko chembere neharawa Varombo havachadya here upfumi hwenyika nekuti Mnangagwa ari kupa vakuru vemakereke iko zvino apedza vakuru vemagitare akuenda kuvakuru vemakereke vakuru vemadzimambo akavapa iko zvino apedza kuenda kuvakuru vemakereke chasara kuenda kuvakuru vemabhawa nevakuru vechihure nevakuru vezvimbavha saka orit tiri kuenda kupi vanopikisa vese vanana nhingikiniko zvino izvi chinonetsa ndechekuti ako kemagirazi ako kanonzi madhuku lavhumo madhuku ako katsotsi kambwa kambavha chakatsotsi kabenzi kemunhu katsvina kemunhu kamadhuku kanonzi kwai eh, senior lawyer senior lawyer urimbwa lavhumo madhuku urimbwa imbwa tsvinu chaiyo chaiyo inohukura nekumasure unoshandiswa kana maelection akusvika ndopaunoshandiswa kuda kuvhiringidza mapato anopikisa mese varume ano iko zvino muri kumbonzwa varume vese vaya vaenda kumaelection vaya vanozviti tine mapato tinopikisa tinopikisa muri kumbovanzwa kutaura vana monzora muri kumbovanzwa kutaura kana second even one day kana one thing muri kumbovanzwa kutaura here vana monzora ngapataurwe nyaya yemaelection now iko zvino izvi vana vemuzimbabwe tofanira kudzidza kuona kuti varume ava kana vaakutanga kupinda muvanhu ka zivai kuti varume ava vari patiketi vari pabasa hakuna nonzi anc anc wati wati hakuna mavhu madhuku haana bato nevamwe vese varume vamunonzwa vaya vese vachitaura vaya havana bato rezvekumatongerwo enyika vaya imbavha dzinoshandwa nezanu pf dziya dziya. Navese vakuru vemadzimambo ava vana ningirikini vaya vaya vakuru vemakereke vamwe vacho vazhinji vacho vese Mnangagwa ari kukambena zviri pachena zvinove zviri pachena zvokuti kana uchiona uri munhu akavhurika uri muZimbabwe uri kunze kwenyika unonyatsozviona vega kuti Mnangagwa ari kukambena this guy ari kukambena this man vanopikisa tikavarairwa tikarana ngatirambe tichikambena tichitaura tichiri maground tiri kupi ngatirambe tichikambena tichitaura nokuti isu hatisiri takabata bhengi renyika bhengi renyika riri kushandiswa nezanu p f vachamisa vataurire kuti ngavapushe vanhu vakambene vana nacomrade stalos vana champion ngatikambene rambai muchiita basa vana madzibaba Zanu PF iri kukambena zvairi kuita izvi iwe wakatarisa zvo uchiti eh, Wicknell ane mari Wicknell ane mari ane mari yekupi mwana mudiki aishanda kumabhazi ekwanhiki musi uno Wicknell ari kushandiswa navaMunangagwa Wicknell ari kushandiswa mari yapuwa Nehemiah Mutendi yabva kuhurumende tinoida mari yedu vanhu veZCC Nehemiah tinoda mari yedu inofanira kudzokera muhomwe yenyika muri kupuwa nembavha idzi muchiita nembavha idzi muri kutungamira vhangeri ripo vanhu vekwamutendi wana nehemiya muri kutungamira nengirikini ipi yamunotungamira iko zvino muchanzwa kuti abva apa muchanzwa kuti chivhaya adoneta mari kwamarange muchanzwa kuti chivhaya adoneta mari kwamwasha muchanzwa kuti chivhaya adoneta mari kwanhingirikini kwawimbo iko zvino wakabva kuzadza mari kupa mari kwanakatsiru uku vanhu vemadzibaba muchiti munoparidza munotenda mutero wajohani basa rajohani uchinamata nezvikwambo zvakaita sana chiri chivhayo izvi zvinoshandiswa zvidhori zvevanhu dzinza rake chara chara aritambisa mari here pafunge kuti chivhayo kurudzi rwake rwese aenda here kunopa mamiriyoni miriyoni miriyoni kuti achitanga kupa nyika kana une pfungwa dzinoshanda unonyatsoona vega kuti dai chivhayo kudzinza rake kwanga kune mari shuwa shuwa ari kunzi munhu akatumwa kupa vanhu mari ane mari kwazvo kwazvo angapa here nehemiya akamira namunangagwa padhuze zvaakaita izvo chivhayo itsepa chidhori chiri kushandiswa vasikana kumabhawa tibatsirewo kambena muri kumabhawa ikoko mahwindi tibatsirewo kambena tasara nenguva munangagwa ari kukambena nezanu p f vana mai vemusika kambenai please muri pamuri pese even maovheti imimi vana mujibha nana chimbwido tinoziziva kuti munotya kupandukira kutenderwa kuurayiwa kuteerwa but kambenai secret madhiraivha emabhazi madhiraivha emarori muri mumarori makatakura vanhu kambenai madhiraivha emataxi ema ah, ah, ah. ah, zimbabwe iyi ichazonaka here zimbabwe izvi zviri kuda pfuti izvi ah, zviri kuda pfuti izvi hapana anonzi president anotonga matongero akaita seaya okufamba uchipa vanhu mari uchitambisa vanhu mari but muzvipatara muri poorless mumajeri muri poorless muzvikoro muri poorless vanhu vashandi vehurumende vari kuchema vari kudzungaira vashandi vehurumende maticha manesi masoja mapurisa but mari muri kuenda kunopa vakuru vemakereke mari yekungopa kuti mata moshandisa zita rekuti chivhaya apa vanhu mari tiri mapofu here isusu vana vemuzimbabwe tiri mapofu here isusu tiri mapofu here isusu tiri mapofu here varume vari mumagrupu akasiyana siyana please ngatibatsiranei izvi zvaakuda pfuti izvi vachamisa ngavavhurike vanhu vari kukambena.